Cook Beats Production. Kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe. Kwamutare kumakomo kunashe studio, kwamutare kumakomo kunashe studio, kwamutare kumakomo paite minana paite zishamiso, paite minana paite zishamiso kunashe studio, paite minana paite zishamiso, paite minana kubata kwa Mwari, kubata kwa Ishe, kubata kwa Mwari, kubata kwa Ishe kunashe studio, kubata kwa Mwari. Kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe. Takatsigirwa tinodada nayo, takatsigirwa tinodada nayo, inotepfenyura zvirongwa zvese. Takatsigirwa tinodada nayo, inotepfenyura zvirongwa zvese. Diamond FM kwamutare kumakomo, Diamond FM kwamutare kumakomo, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe. Kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, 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 kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwamutare kumakomo kwaite nyasha dzashe, kwaite nyasha dzashe, kwaite nyasha dzashe, kwaite nyasha dzashe.